vedu vachino kana pasi vanga vachitinamatira. Kana ukaziva mushumiri wako haunetsekari nemaprotocol, because my father is a man of protocol. So I don't have to waste the time. Tichizoti mugodzokororwa. But rekai vana baba nana mai. Tidaidze baba vedu, the president of Apostolic Faith Mission in Zimbabwe, Dr. A.T. Madawo. Riza mururu ne murizo. Mururu ne murizo kuno. Mururu ne murizo kuno. Mururu ne murizo. Mururu ne murizo. Sinotenda vaimbi mungatora nzvimbo dzenyu, tifarire vaimbi, ngatovere maoko vaimbi vedu vachitora nzvimbo dzavo. Asina jealous ngaafarire vaimbi. Maoko acho ari kuramba kuroveka, kama vasina jealous ngavarovere maoko vaimbi. Vanofarira Jesu rova maoko vanofarira Jesu. Handisi tombodzwa maoko ini, rovera Jesu maoko. Manheru ano ndoda kutenda Mwari ndichiremekedza baba matamba nadzo vandipa mukana uno wekuti ndishumire shoko raMwari manheru ano. Ndinoda zvakare kuremekedza baba overseer gurupa pamwe chete neprovincial board members andaona pano, provincial secretary elder Mapfumo, provincial treasurer baba Manivi ndavaona pano, nemakorokota ose anoremekedzwa edunhu rino reLoveld. Ndinoremekedza all the pastors who are here together with their spouses. Ndoremekedza my elders nana mai, my deacons nana mai. Ndoremekedza vatungamiri venzvimbo ino, sabhuku vedu, masabhuku edu, sadunhu, councillor MP, the chief of this place, Chief Maranda. Kana ndisingakanganisi mondiregererawo. Kana ndakanganisa kudaidza zita iroro. Ndinoda kuremekedza vabereki vari pano, vana baba nana mai, vakomana vasikana nesitose tauya kuzoshumirwa shoko raMwari manheru ano. Ndinotenda kuona vanhu vanofarira Jesu, vana vakomana nevasikana, vana mai nana baba vandaona vachitamba pano. Zviroverei maoko imi munoda Mwari. Munozvinyimireko maoko ayo. Zviroverei maoko imi munoda Mwari. Mwari akuropafadzei, Mwari akuitirei zvakanaka. Ndinoda kuti tikumbire muverengi weshoko raMwari auye pano ativerengere rugwaro rwakanyorwa naApostle Paul achinyorera kereke yekuvakorinte, chapter number 1 verse 18 only. 1 Vakorinte chapter number 1 verse 18. Verse 18 yavakorinde vokutanga chapter number 1. Musoro weshoko unoti uchenjeri hwaMwari nouchenjeri hwenyika. Nokuti shoko romuchinjikwa upenzi kuna vanoparadzwa, asi kwatiri isu tinoponeswa isimba raMwari. Thank you so much. Tirovere maoko muverengi achigara pasi. The message of the cross is foolishness to those who are headed for destruction. But we who are being saved know it is the very power of God. Manheru ano ndoda kutaura pamusoro pesimba romuchinjikwa. Iti kune ari pedyo newe simba romuchinjikwa. Mubvunze iti unoriziva here simba romuchinjikwa? Shout aloud, say the power of the cross. And this kukunzwa Maranda, it is the power of the cross. Ita simba romuchinjikwa. Baibiri paunoriverenga kubva kuna Genesis
parinotangira kusvika kune zvakazarurwa parinoperera rine message imwe chete inova message kana nhau kana nyaya yomuchinjikwa. Mumapeji eBhayibheri from page number 1 kusvikira papeji yokupedzesera, Mwari wakaviga kana kuti Mwari wakavanza nyaya yemessage yomuchinjikwa. Wakaona uchiti uri muverengi weBhayibheri uchiriverenga from Genesis to Revelation usingaoni muchinjikwa, you need another touch of the hand of God. Abate meso ako azaruke, avise spiritual blindness, ugoona simba romuchinjikwa. Pano pataverengesa Paul achinyorera kereke yavakorinte unoti isu tinoparidza Jesu wakafa akamuka, tinoparidza Jesu uye akaroverwa pamuchinjikwa akamuka after 3 days. Ndo paanotaura pano patazoverengesa unoti maridzo yomuchinjikwa upenzi kune vanoparara, asi kwatiri tinoponesewa isimba raMwari. Pandinotaura nyaya yomuchinjikwa tinozviziva kuti iripo michinjikwa mizhinji yatinoziva. Wakaenda kumarinda, wakaenda kumakuva, unowana makuva mazhinji akadekoretwa nematombo akavakirwa muchinjikwa. Kunyangwe paguva rembavha unogona kuona muchinjikwa. Kunyangwe paguva repfambi, paguva romuroyi, paguva remhondi unoona paine muchinjikwa. Asi asiriwo muchinjikwa wandasimukira kuparidza manheru ano. Ndakamboona mudzimai aive ne-earring, ukatarisa pama-earrings akapfekwa panapa hakushaikwi une earring inomuchinjikwa, asi asiwo muchinjikwa. Wandasimukira manheru ano ukaona vamwe vane manecklace ane muchinjikwa, hausiriwo manheru ano. Muchinjikwa wandamirira pano uye hausiwo muchinjikwa unorehwa neshoko raMwari. Wakaenda kumachechi akasiyana siyana, vana anonzi malogo, machechi logos, vane michinjikwa yevamwe yakamira straight, yevamwe yakarekera kurudyi, yevamwe yakarekera kuruboshwe. Haundisiriwo muchinjikwa wandasimukira pano welogo yochechi yokwenyu. Rimwe gore ndakamboona madzibaba vakapfeka gamenti ravo riine muchinjikwa weredhe, wakaenda kuJK Nation vane michinjikwa mitatu. Hausiriwo muchinjikwa wandiri kuparidza manheru ano. Wakaenda pakrawa unogona kuona micheka yakaiswa michinjikwa. Ana baba nana mai, hausiwo muchinjikwa wandasimukira pano. Wakaenda kuRed Cross vane muchinjikwa wavo mutsuku. Kana wakaona ambulance ino muchinjikwa mutsuku. Handisi pano kuparidza muchinjikwa weRed Cross, handina kusimukira kuparidza muchinjikwa waunoona paambulance. I am talking about the cross of the Lord Jesus Christ. Apo pamuchinjikwa pakarovererwa mwanakomana waMwari Jesu Kristu asina mosha. The cross is the power of God that brings salvation. Muchinjikwa isimba raMwari rinovikira vanhu ruponeso. Muchinjikwa isimba raMwari rinovikira vanhu kusunungurwa kwavo. Ndo paunonzwa Jesu achiti kana mwanakomana achikusunungura unova wakasununguka zvachose. Unosununguka pamweya, pamuchinjikwa unosimunyuka panyama, pamuchinjikwa unosimunyuka financially, unosununguka mentally. Pamuchinjikwa, muchinjikwa isimba raMwari rekuunza reconciliation with God, kuyananiswa naMwari kunowanikwa pamuchinjikwa. Kugamuchirwa naMwari kunowanikwa pamuchinjikwa. Mitoro inoremera ndangariro, mitoro inoremera moyo. Wakaona vana vavanhu vachifamba masikati, vachifamba vachifara usiku kana vakarara, vari
Mwari voka vane mitoro inovaremera pandangariro, vane mitoro inorema pamoyo yavo. Mitoro iyoyo inobviswa pamuchinjikwa. Burdens are removed at Calvary. Burdens are lifted at Calvary. Kuponeswa kunowanikwa nekurapwa nezvirwere zvinobviswa pamuchinjikwa. Ndo paunonzwa Isaya achiti wakatakura kuipa kwedu, wakaripa mhosva dzedu, nemavanga ake tinoporeswa. Asi mavanga enyora, asi mavanga echimwe chinhu, mavanga akaitika kwaari ari pamuchinjikwa. The cross is the message of the Bible. Amen and amen. Amen and amen. Bible harisi bhuku rine nyaya dzana Goriati nana Dhavhidha chete. Bible ibhuku romuchinjikwa. Bible harisi bhuku renhoroondo dzavana vaIsraeri vachiyambuka Jorodhani nekuyambuka gungwa dzvuku chete. Bible inhoroondo nenyaya yaJesu Kristu akaroverewa pamuchinjikwa. Kana ukatarisa from Genesis chapter number 3, shoko raMwari rinoratidza Adamu naEvhe vatadza Mwari unouraya mhuka iyoyo yakanga isina mhosva, ikadeurirwa ropa rayo, ndobva dehwe rayo rikatorwa rikakavha nakedness yaAdamu naEvhe. What was that animal pointing to? Mhuka iyoyo yainongedzera kuna Jesu pamuchinjikwa. Dina munhu ere manheru ano Abrahama paGenesis chapter number 22 tinomuona achienda naye mwanakomana wake Isaac achinomubayira pagomo reMoria. Isaac unobvunza, baba, huni tinadzo, moto tinawo, ko gwayana rechibayiro riripiko? Abraham unopindura, the Lord himself will provide the sacrifice, the lamb of sacrifice. Chii chaitaurika ipapo zvaipointa pana Mwari Baba achipira mwanakomana wake Jesu pamuchinjikwa. Genesis, Exodus chapter number 12 tinoona vana vaIsraeri vachinzi manheru ano torai gwayana risina chipomerwa, motora ropa raro moisa pamagwatidziro edzimba dzenyu, pamisuo edzimba dzenyu, nekuti usiku wanhasi judgment is coming into the land. Judgment is coming in Egypt. The angel of death is going to be killing all the firstborns. See, pandinoona ropa ndichaprotecta, pandinoona ropa ndinofura, hapana rufu runopindapo. Chii chainongedzwa that Passover lamp yainongedza pamuchinjikwa. Ndosaka John 1:29 John mupapatidzi panoona Jesu unotitarirai gwayana raMwari rinobvisa chivi chenyika. Pane imwe nzvimbo vana vaIsraeri kuna Numeri vakasvika pavakatuka Mwari, vakatuka Mozisi. Bhuku inoti nyoka dzinopenga dzakaapia dzikavaruma vakafa, dzikavaruma vakafa. Shoko raMwari rinoti vakachema kuna Mozisi vakati, Mozisi, tireverere kuna Mwari. Zvikanzi naMwari, gadzira nyoka yendarira, gadzira nyoka yendarira, uiturike padanda, ani nani unotarira kunyoka iyoyo unoporeswa. Hazvina basa kuti wakafunda kana utahuna, wakafuma kana una, kana uchinge warumwa nenyoka, tarira padanda iro, panyoka yakadurika padanda. John chapter number 3 verse 14 and 15 John otaura chiti senyoka yakadurikwa padanda, mwanakomana waMwari uchadurika pamuchinjikwa, kuti ani nani unotenda kwaari agoporeswa, haaparari. All the Old Testament sacrifices were pointing to the cross. They were pointing to Calvary. They were pointing to the work that Jesus was going to accomplish, and that work which he accomplished for you and I on that old rugged cross. Can someone say amen tonight? Pamuchinjikwa vana baba nana mai, kururama kwa Mwari kwakadhila nekusarurama kwavanhu. Pamuchinjikwa rudo rwaMwari rwakaratidzwa. Pamuchinjikwa rudo
rudo rwaMwari rwakaita embrace sinners vatadzi vakagamuchirwa pamuchinjikwa. Ipapo pamuchinjikwa nyasha dzaMwari dzakadururwa dzakaratidzwa pamuchinjikwa. Tsitsi dzaMwari dzakaonekwa pamuchinjikwa. Ngoni dzaMwari dzakauya kuvanhu. Ndosaka musvondo ino tinoemba chitidzitsi hedzidza zvirwa nengoni pamuchi. Hallelujah. Pamchinjikwa, those that are guilty are declared righteous. Why? Because the innocent one who is not guilty took their place. Ndiri kuti chima neruano tinoti vakasarurama vaya vane mhosva pamuchinjikwa vanonzi havachina mhosva nemhaka yei? Nemhaka yekuti akarurama mutsvene akachena akamira panzvimbo yavo achifa rufu rwavo. Ndine munhu ere panapa chiKristu vana baba nanamai achina kuvakwa pamusoro peminana chakavakwa pana Jesu akafa akamuka. chiKristu achina kuvakwa pamusoro pezviratidzo zvakavakwa pamusoro paJesu wakafa akamuka. Achina kuvakwa pamusoro pechiprofita hatiparidza tisi kuti chiprofita chakaipa. Zvinobetserei kuti dai Jesu akauya akashandura chingwa chikava waini kava mvura chingwa chikawedzerwa vanhu vakadya vakaguta akaporesa vanhu akasumudza mapofu akafambisa zvirema akamuka kuvakafa akadzokera kudenga asina kuenda pamuchinjikwa. Hapana chataibabetserwa nacho vana baba nanamai. When you remove the cross from the Bible, it loses its power. When you remove the cross from this book, it becomes an ordinary, generally useless, powerless book. Remove the cross from the gospel. Hapana vhangeri pasina muchinjikwa. Kana wabvisa muchinjikwa hakuna kuregererwa kwezvivi. Kana wabviswa muchinjikwa hakuna tariro yaungava nayo pamberi paMwari. Kana tabvisa muchinjikwa hapana kuyananiswa komunhu naMwari. Tabvisa muchinjikwa hakuna unogamuchirwa pamberi paMwari. Tabvisa muchinjikwa kunyangwe prayer unonamata haigamuchiriki pamberi paMwari. Tikabvisa muchinjikwa there is no redemption. Hakuna dzikinuro. Kana tabvisa muchinjikwa hakuna salvation. Tabvisa muchinjikwa hakuna kana one munhu achapinda denga. Ndiri kuparidza simba romuchinjikwa manheru ano. Ndiri kuparidza simba romuchinjikwa manheru ano. Pauro unoti maridzo yomuchinjikwa upenzi kune vanoparadzwa, upenzi kumbeu yegehena kune vanotiona manheru ano. Vanoti madhara ayo mapenzi, vana mufundisi Madawo mapenzi, vanhu vaveEfeso mapenzi nekuti ndeve kuparadzwa. Asi kune vaya vanoponeswa, kune vaya vane mbeu yekudenga. The message of the cross is the power of God. That is the message of the cross is the power of God. Before Jesus came and died on the cross, vanhu vakanga vasiri maJudha vakanga vasingagamuchirwi naMwari. Unonzwa pana Madawo chapter number 10 Jesu paanotuma vadzidzi vake unoti endai munoparidza, asi endai kumakwai aIsraeri. Musaenda kuvaSamaria, musaenda kuvahedheni vasiri vaJudha.
It was because Jesus had not yet gone and ascended to that cross. John chapter number 4, achitaura nomukadzi weSamaria vanokurukira ndipevo mvura zvikanzi iwe uri muJudha unotaura neni muSamaria sei? Zvikanzi Jesu dai waiziva anotaura newe, dai waikumbira iwe mvura yeupenyu. Vakataura zvikanzi naJesu, salvation is of the Jews. Why did Jesus say so? It was because he had not yet gone to that cross. Dinemunere panapa rimezwa kwakauya mukadzi muKenanite asvika hanzi wairwarirwa nomwana wake akachema kuna Jesu akati Ishe nzwirai ngoni mwana wangu. Jesu akati hatitori chingwa chavana tichipa kumbwa. Jesu asati aenda pamuchinjikwa iwe neni tainzi imbwa. Dina munari kundinzwere manerana. Dina munari kundinzwere manerana. Muchinjikwa usati wauya kana ukaverenga shoko raMwari pane paraiti pane matype namatype ezvirema akanga asingatenderwi kuimba yaMwari. Unonzwa ichivaya vane nyundo ana hunchback havadi kuonekwa paungano yaMwari, vakakuvara mano avo havatenderwi muimba yaMwari. Ane ziso rakareya haatenderwi musungano yaMwari. Wakadzika nayo pane magwaro aitaura kuti ane dhimoni ngaadhakwe namabwe. Pane magwaro andakataura nezuro abatwa achiita chivi choupombwe ngaadhakwe namabwe. Kune imwe yandakambonzwa inoti usarega muroi achirarama. Zvaitaurika nekuti Jesu wakanga asati aenda pamuchinjikwa. Zvainzerwo nekuti Jesu wakanga asati akwira pamuchinjikwa. Asi nhasi nekuda kwemuchinjikwa varoi vanoregererwa. Nekuda kwaJesu vane madhimoni vanosunungurwa. Nekuda kwaJesu kune imwe vhesi inoti mwana wekuhugwa haatenderwi muimba yaMwari kusvikira pa10th generation. Nemwana wemakuna haatenderwi. Asi today vane mitupo yanasekuru vavo vanotenderwa nokuda kwomuchinjikwa. I am talking about the power of the cross. Dina munari kundinzwere manerana. Pana Matthew chapter 27 verse number 51. Bhuku inoti Jesu ari pamuchinjikwa achirembera. Pane chadzima phone, pane padzima volume, wedzera volume. Usada kuita dhimoni panapa uchidzima volume yam. Wedzera volume mfana wami. Yengezi volume mfana. Right. Ari pamuchinjikwa Jesu. Right. Unodaidzira. Hanzi wakadaidzira nenzwi guru akati kwamuri Baba, I commit my spirit. Ndinopa mweya wangu kwamuri Baba. Hanzi neshoko raMwari veil yepa temple yakatsamuka from top to bottom. Let me explain. Paimba yaMwari yaiti tabernacle kana kuti temple. Kwaive apartments matatu kana kuti compartments matatu. Kwaive outer court kwaiungana ruzhinji, kwauya holy place yaipinda vaprista, kwauya holy of holies yaigara areka yaJehovha, kwaipinda muprista mukuru kamwe chete pagore. Uvepo hwaMwari hwakanga hwakavanzika. Access kuna Mwari yakanga isiri yemunhu wese. Havasi vese vaisvika kuna Mwari. Asi Jesu adaidzira pamuchinjikwa achiti Baba zvapera. Veil yatsemuka. It meant that each and every one of us tava neaccess yekunosvika kuna Mwari. Vaya vakanga vari kure taakuswedera pedyo naMwari. Vaya vakanga vasingadiwi taakuswedera pedyo naMwari. I pray that God give you a revelation of the work of Calvary. Mwari akuzarurire manheru ano simba romuchinjikwa. Ndine munhu here manheru ano. Ani nani unotenda nekuda kwomuchinjikwa unogamuchirwa. Ani nani unotenda nekuda kwomuchinjikwa unowana access into the presence of God.
Unonzwa Hebrew chapter 10 ichiti, through the blood of Jesus we have access into the holy of nesuo takupinda, nesuo anamseamga takupinda munzvimbo chene chene kunyangwa ukati tiri manga takupinda nekuda kwa Jesu, ukati tiri marombe takupinda nekuda kwa Jesu. Pana ari kundinzwa ere manheru ano? I am talking about the power of the cross. Pamuchinjikwa iwo uya Jesu waakaroverwa paari akatora nzvimbo yako, akatora nzvimbo yako. Pamuchinjikwa Jesu wakafa rufu rwangu, akafa rufu rwako, kuti iwe neni tirege kuparara, kuti iwe neni tirege kurashwa. Pamuchinjikwa akatakura kutukwa, akatakura akavadira mamba redu. He carried and took away all our cases so that iwe neni tinoropafadzwa. Unonzwa Paul achiti pamuchinjikwa he became poor so that you and I will become rich. Akava poor sei nekuti akanga atakura poverty yako, akanga atakura poverty yangu, akanga atora urombo wako neurombo wangu. Pamuchinjikwa akatakura matenda edu, akatakura zvivi zvedu, akaripa mosha yedu. Iyo mosha iwe nentakanga nisingagone kuiripa nekuti bhaibheri rangu rinoti mubayiro wechivi rufu. Saka iwe neni taifanira kufa, asi Jesu akati iwe hauchafa nekuti ini ndamira panzvimbo yako pamuchinjikwa. Ine munhu ere pana? Ndanga ndine sekuru wangu ari kunidhiraivha mazuva ano iwaya. Ini motikari yangu iyo inoenda kunonzwa express paToll Gate. Uri kunzwa zvakanaka? Dzimwe dzinomira paqueue, iyo haimiri paqueue, inoenda paexpress. Ndikangosvika nayo so kakamera kaka kakati vha, chiya chiboom gate chinobva chavhura ndofamba. Iwe ofunga kuti ndapinda mahara, aiwa ndinopinda nemhaka yekuti it was paid for. Amen, amen. Mosha dzako dzakaripwa, ndati zvivi zvako zvakaripwa. Saka wane access yokupinda pamatenga amatenga, wane access yokupinda papresence yaMwari, wane access yokupinda pakanzi nemashavi ekumusha kwenyu haupinde, iwe unopinda. Pakanzi navaroyi haupinde, iwe unopinda. Pakanzi nengozi yokumusha kwenyu haupinde, iwe unopinda. Why? Nekuti Jesu wakaripa. It was paid for. Muudze it was paid for. It is wakaripwa. It is wakaripwa. It is wakabhadharwa. Pamuchinjikwa Jesus was rejected so that you and I are accepted. Jesus was condemned kuita kuti iwe neni tirege kukondemewa. Pamuchinjikwa, muchinjikwa ishimba raMwari rinounzira ruponeso kuna anoutenda. Muchinjikwa ishimba raMwari rinokunda Satani nemadhimoni ake. Mutende anoziva the power of the cross haavhundusikwe namadhimoni, haavhundusirwe naSatani, haavhundusirwe navaroyi, haavhundusirwe namamhepo. Wakaona uri pano uchiri kuti kumusha kwedu kune mhepo dzokurambwa navarume, kumusha kwedu kune mhepo dzokusarorewa, kumusha kwedu kune mhepo dzourombe. Hausati wasvika pasi pomuchinjikwa, wasvika ipapo. The power of the cross yakaita defeat Satani. Ndosaka Revelation chapter 12 inoti vakamukunda Satani, vakamukunda neropa raJesu nekupupura kwemiromo yavo. Unoziva vanhu veFM nevanhu vemasvondo kana toimba kuti mune simba muropa raJesu, mune simba muropa raJesu, kana madhimoni kana varoyi vose kana zvigwambo. The moment you call upon the blood of Jesus, the moment you mention the blood of Jesus, you are declaring the work of the cross. Uri kutotaura simba romuchinjikwa, uri kurelease the power of the cross. Ndinamutendere panapa. Mwari ngakupe revelation
yesimba romuchinjikwa Mwari ngakupe revelation yesimba romuchinjikwa rega ndipedzese ndakutopedza Bible shoko raMwari pana Luka chapter number 23 from verse 40 kusvika pa verse 43 ro Jesu ari pamuchinjikwa kuruoko rwake rworudyi kune akange akaroverwa ari mutadzi aive mbavha raive gororo kuruoko rwake rwokuboshwe kwaive neumwe muchinda futi aivepo yaive mbavha negororo vakaroverwa vari vatatu waJesu muchinjikwa uri pakati. Amen, amen. Kunyangwe nanhasi kune vari kuruoko rworuboshwe neruoko rworudyi rwomuchinjikwa waJesu. Uyu ari kuruoko rworudyi rworuboshwe sorry unoti iwe zviponeseka ipapo nekuti iwewe waifamba uchiponesa vanhu. Save yourself. Wapedza kuzviponesa woponesa nesu. Ndinotenda kuti uyo aive kuboshwe anofanga aive sinyoro like sinyoro. Then aive kuright muzeyamwa akati iye naishamwari hautyi Mwari here. Amen, amen. In other words, mutadzi uyu uri kwakunoleja kuti ndiri mutadzi zvangu asi ndotya Mwari. Chechipiri akati iwe neni takarovererwa pano nekuda kwezvivi zvedu. Zviri kurevei? Uri kukonfesa nekubvuma chivi chake. Mapostori oti bvumai tirurame kuna Baba, bvumai tirurame kuna Baba, bvumai tirurame, bvumai tirurame, bvumai tirurame, bvumai tirurame. Saka muchinda uyu pari kuti iwe neni we are crucified, tiri kurembera, taroverwa nokuda kwemhosva dzedu. Uri kubvuma zvivi zvake pamuchinjikwa. Vana baba nana mai anobvuma chivi chake pamuchinjikwa chinoregererwa. Dati anobvuma kutadza kwake pamuchinjikwa unoregererwa. Chechitatu ndobva ati Ishe akadichi Ishe. That is submission to Jesus Christ. Ishe tiri pamuchinjikwa apa mundirangarire kana masvika muumambo wenyu. Pari kuti Ishe number 1 abvuma, number 2 ati ndotya Mwari, number 2 akunoleja chivi chake, number 3 agamuchira Jesu. Ati Ishe kakuti Ishe kugamuchira kuti muchinda uyu ndiye Ishe, ndiye muponesi. Agamuchira Jesu, abvuma chivi chake ari papi? Ari pamuchinjikwa. Do panonzi naJesu today. Not tomorrow. Today. Because at this cross, pamuchinjikwa uyu unonzi na Paul isimba raMwari. Kana wabvuma kutadza kwako, kana wagamuchira Jesu, unoregererwa, unogamuchirwa, unoponeswa. Zvikanzi naJesu nhasi ndichava newe kuparadhasi raBaba vangu. Nhasi ndichava newe kuparadhasi raBaba vangu. Rega ndishandise imagination yangu, handisi dongi kaini. Dongi rikasvika parodhi rinongomira so uchiuya nemota. Ina handisi dongi ndinofunga. Rega ndishandise pfungwa dzangu. Muchinda uya apinda kudenga Baba, akasangana na Peter the apostle, maapostoli mukuru, akanzi naJesu, on this rock I will build my church and I have given you the keys. Pana Peter, iwe mchinda wapinda sei pano, unondiziva here ini? Akati shamwari ndambobvira ndakakuona, handikuzive futi handitsvaki kuziva, saka wapinda sei pano? Muchinda uya ari pamuchinjikwa pakati ndiye akati kwandiri nhasi ndichava newe paradhiso raBaba. Afamba ari kudenga ikoko, akasangana nomuSDA vanomusabata. Naiwe wapinda sei pano? Wakambopinda here church?
uchinamata nezuva ripi nekuti Mwari wakati namatai nezuva resabata. Akati yebo mchinda zvesabata zvechishanu zvezuva ndizvizive. Ndinoziva muchinda uya ari pamuchinjikwa wepakati. Akati kwandiri nhasi ndichava newe paradiso raBaba. Akafamba akasangana nomubhaptisti. Wanomubhaptisti wakabhabhatidzwa here iwe? Wakabhabhatidzwa ngani? Wakabhabhatidzwa sei? Akati zvokubhabhatidzwa zvauri kunditaurira izvozvo ina handina ruzivo nezvazvo. Ndakanzi nemuchinda uya ari pamuchinjikwa wepakati nhasi ndichava newe paradiso raBaba. Akasangana newe wekwabranham akati istobhabhatidza chiti nezita raJesu ka1. Akasangana noEfem weEfem ati istobhabhatidza muzita raBaba neramwanakomana neramweya mutsvene. Zvikanzi saka iwewe wakabhabhatidzwa kachei? Zvikanzi zvekubhabhatidzwa ka1 handizvizive, zvekunyudzwa ka3 handizvizive. Ndoziva muchinda uya aive pamuchinjikwa uri pakati. Wakati kwandiri nhasi ndichava newe paradiso raBaba. Akasangana neveEfem futi vakati unoziva here anthem yeEfem inoti Mwari muri zuva redu. Zveanthem yesvondo yenyu ina handizvizive. Unoziva kurufaro here? Zvekurufaro handizvizive. Unoziva vakupara here? Vakupara handivazive. Unoziva vachihari here? Vachihari handivazive. Unoziva vamadawo handivazive. Saka wapinda sei pano pana muchinda uya aive pamuchinjikwa wepakati napakati. Wakati kwandiri nhasi ndichava newe paradiso raBaba. Ndobva asangana neveZayocha. Zvikanzi kugomo rebhindura unokuziva here? Pakanamata Baba Guti. Akati zvegomo rebhindura naBaba Guti vacho handitombovazivi. Ndoziva muchinda uya akanga ane chiremba chomunzwa akabayiwa apa, akabayiwa maoko nemakumbo. Akanditi nhasi ndichava newe paradiso raBaba. Afamba akasangana neSalvation Army. Zvikanzi isusu tiri mabuto tinoti amen. Wakafamba here pasi peflag. Zvikanzi zveflag yenyu ndezveubuto wenyu handina chandinoziva. Ndinoziva muchinda uya wemuchinjikwa uri pakati. Wakati kwandiri nhasi ndichava newe paradiso raBaba. Akazosangana nemupostori madzibaba. Akati wapinda sei usina ndebvu pano? Wapinda sei usina muparavara pano? Zvomuparavara wenyu nendebvu zenyu handinoinazvo uye handizvizive. Ndine muchinda uya aive pamuchinjikwa wepakati. Wakanditi nhasi ndichava newe muparadiso raBaba. Ndosaka ndiri pano. Akasangana nomukatolike akati mbuya Ana unovaziva? Mbuya Maria unovaziva? Gracia unoiziva here? Zvambuya Ana zvambuya Maria zveGracia handizvizive. Ndoziva muchinda wemuchinjikwa wepakati. Akati kwandiri nhasi ndichava newe paradiso raBaba. Ndobva asangana nevamwe vekwaMutendi, vekwaSamueri Mutendi, vekubhikita vedo kudefe kunonzi kudefe anirika. Zvikanzi ndire unoiziva here ngoma yeZioni? Unoiziva here mapumangozi? Shumba yaMutendi ukaiona here nyaredzi yaSamueri? Akati zvekudefe handizvizive, zvendirendire handizvizive, nyeredzi yaSamueri handiizive, mapumangozi handimuzive. Ndoziva muchinda uya aive pamuchinjikwa wepakati. Wakati kwandiri nhasi ndichava newe paparadiso raBaba. Vana baba nana mai, pamuchinjikwa waJesu Kristu tinogamuchirwa. Vatadzi vanogamuchirwa. Zvivi zvinoregererwa. Denga rinopindwa. Muchinjikwa isimba raMwari rinounza kuregererwa kwezvivi, rinounza kudzikinwa kwomweya wako, rinounzwa kunatswa kwako nekuyanana kwako naMwari. Pamuchinjikwa vatadzi vanoshandurwa. Sinners are transformed from sinners to saints. Ndosaka bhuku ichiti kana munhu ava muna Kristu Jesu wava chisikwa chitsva, zvekare zvapfuura, zvese zvava zvitsva. Pamuchinjikwa varombo vanogamuchirwa.
pamuchinjikwa vasina kufunda vanogamuchirwa, pamuchinjikwa vasina mari vanogamuchirwa, pamuchinjikwa the rejected are accepted. Hama dzako dzinogona kukuramba, maneighbors ogona kukuramba, vecheche yokwenyu kushainira vokuramba, asi pamuchinjikwa the rejected are accepted. Pamuchinjikwa vanovengwa vanogamuchirwa. Kune vamwe vekamukaro vanonzi ananya kuvengwa. Ndikaiti kutaurei nevanyakuvengwa. Uyai pamuchinjikwa nokuvengwa kwenyu. Wasvika pamuchinjikwa hazvinei nevakakuvenga, hazvinei nevakakusema, hazvinei nevakakushora. Wauya pamuchinjikwa denga rinokugamuchira, Jesu unokugamuchira, Baba vanokugamuchira, vakazvidzika nevakashoreka pamuchinjikwa vanogamuchirwa. Zvivi zvemarudzi nemarudzi zvinoregererwa, zvivi zvemakala nemakala zvinoregererwa. Ndine munhu here manheru ano anoti ndoda kugamuchira simba romuchinjikwa. Ndinomuda Jesu akandifira pamuchinjikwa. Ndinomuda Mwari wakandida akanditumira Jesu mwanakomana wake kuti andifire pamuchinjikwa. Ngatisimukei netsoka dzedu. Mwari ngaakuitire nyasha, avhure meso ako omweya, avhure meso ako omoyo. Uite receive the revelation of the cross. Vana baba nana mai muupenyu kunamata. Atinamati tichifamba noruzhinji unofamba woga. Uye pamuchinjikwa unomira woga. Decision yaunoita pamuchinjikwa yekugamuchira kana kuuramba ino decide where you will spend your eternal destiny. If you receive Jesus at the cross, you are forgiven and you are accepted by God. And at the moment you die, unopinda denga. Wakaramba Jesu pamuchinjikwa, wakaramba marriage yomuchinjikwa, wakafa, you are doomed kugehena, kune kutsva, hanzi gomba romoto rinopisa nokusingaperi. Mwari ngaakudziredzidze vanerwana. Nyasha dzakaratidzwa pamuchinjikwa. Ngoni dzaMwari dzakaratidzwa pamuchinjikwa. Nyasha means unmerited favor. Favor yatingadeserve. Favor yatingafanirwi nayo takaitirwa pamuchinjikwa. Manerwano ndakumbira murume mukadzi baba amai. Vanoti Jesu akandifira pamuchinjikwa uyu. Anondiregerera, anoti kana ndamugamuchira. Kunyangwe ndisina kuita katakism, katikazi. Unondipinza denga. Ndiye wandinoda. Nyaya iri panapa haisi yemachechi. Nekuti machechi tinawo asi vazhinji havana Jesu. Muchinjikwa havana havauzivi. Manheru anhasi, I want to challenge you tonight. I want to challenge your heart and your mind tonight. Uri kufungei nomuchinjikwa. Pataimba paya paya tinobva tati kufunga kwedu kwamirepi. Moyo yedu yamirepi yakamira pamuchinjikwa. Kufunga kwedu kwamire. Zvakaipa, zvakaipa zvinoregerwa pamuchinjikwa. Haleluya. Pamuchinjikwa. Tsitsi dzamiradzo warizvirwa.
ndauya newe patsoka dzajesu pamuchinjikwa. Decision ndeyako yokuti uri mbavha yekuruboshwe here kana yekurudyi. Decision yaunoita pamuchinjikwa, sarudzo yaunoita pamuchinjikwa ichadecide kuti uchafa uchipinda denga here kana unofa uchienda gehena. It is your choice. Ndosaka una Deuteronomy unonzwa Mwari achiti, I set before you life and death, blessings and curses. Choose you today. Because munhu wese akapiwa simba rekusarudza. Joshua asvika paShechem aunganidza vana vaIsraeri, unoti choose you today kuti muchanamata ani, ini nemhuri yangu nichanamata Mwari. Yoda murume akachenjera, mukadzi akachenjera, baba namai vakachenjera, une hanya nomweya wake unoti today I choose the power of the cross. I choose Jesus who died for me on the cross. When you choose this cross, you are choosing the forgiveness of your sins. You are choosing reconciliation with God. You are choosing to be accepted by God. You are choosing to die and go to heaven. The moment you reject Jesus, the moment you honoramba Jesu, waitira mweya wako utsinye. Hallelujah. Amen. Laukumbira kana paine murume mukadzi mukoma na musikana ari kunzwa muhana yake kuti manheru ano Mwari wataura naye, unomudana kuruponeso, unomudana kunyasha, unodzida nyasha idzi, unomuda Jesu uyu, unoda kuregererwa, unoda kunatswa, uda kuyanana na Mwari wake, uda kuponeswa. Vaimbi vachiimba famba netsoka dzako uye kuzogamuchira Jesu, famba netsoka dzako uye kuzotendeuka, famba netsoka dzako uye kuzotora muchinjikwa.